The Trabablas interchange inozikana panguva ine kuti it costed millions anosvika somewhere around 90 million United States dollars. Panguva ine inoonekwa kunzi though the topmost number one ZANU-PF's achievement yatikuona kuti ZANU-PF panguva ino iri kuganza, iri kudada and iri excited pamusoro pe the achievement, but panguva ino zviitiko zviri kuitika kuTrabablas zvamunoona tichimbobudisa mavhidhiyo anenge achiitika panguva ino zvoya vanhu vachireza questions vatira zvakasiyana-siyana pamusoro pe-this interchange. Don't forget subscribe or like or turn the bell icon. Nhasi ndava nenhau iri kutaurwa nevanhu, vamwe vari kuti manyepo, vamwe vari kuti ichokwadi. Panapa tienda paBBC vanoposta this picture ramuri kuona rakanzi Trabablas interchange 21 hours after it was open for traffic. Vanoposta this picture ramuri kuona iri. Panapa ngatimuone kuti vanhu vanopindura kuti kudii. Tona vamwe vanopindawo vachiti 30 million to fix it. Mumwe ari kupindawo mumwe achitaura achiti iti huchi mufana. Munopinda vachiti some said it's a lie. He took the picture in Mozambique himself 4 years back. Munopinda vachiti andi Zimbabwe uyu. Munopinda achiti but this is not Zimbabwe. I saw this in Mozambique between Machipanda and Manica. Maybe kufanana but kuzimu kwakanaya here because pothole iri rine mvura. Munopinda vachiti ko varegere kuburitsa the present image of the interchange kuitira kuti vanhu vagutsikane. Mashoko ari kuitogwa nevanhu akasiyana-siyana pamusoro pe-this interchange. Some are saying aiwa to replace this kuri kunokuwa kunzi ZANU-PF inenge kutoda 30 million. Mashoko atogwa nemumwe. Vamwe vataurawo mashoko achiti aiwa aya manyepa anotenderedzwa pasocial media, hakuna zvakadai. Mapikicha akatendera kambo zvakaitika kuMozambique zvichinzi aiwa vanhu ngavasapasa information yenhema. ZANU-PF iri kuita maachievements anodadisa. Mashoko ari kuuya panguva ino ari kutogwa pamusoro pe-this interchange ari kuonekwa some of the people they are now lacking trust in the ruling party ZANU-PF vachiti ZANU-PF mastructures ayo tinozotenda tazoona aspenda maezi sezvinokuitwa zvakuva kuona naSmith. Tudza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Abvina kumasection medu zamafungiro enyu. Subscribe or like, chat on the bell icon.